pandiri kunamata munamato wezodzo ngaubate musituation yako. Unoda zodzo rekugamuchirwa nyangwe mumarriage chaimo. Tine vanhu vekuti unoita zvakanaka but in return unongoshungurudzwa kurohwa nekusagamuchirwa nekusatendwawo. You need an anointing to protect your home, to protect your marriage. Every area of life inoda zodzo. Nokuti every area of life ine zvinorwisa kuti nichocho chisabuda. It is the anointing that breaks every yoke of bondage. Father, I pray over the viewers. Father, I pray over the viewers. The anointing zodzo ramakajigara nyanga pa upenyu wangu kushumira evangeli nyanga muhama dzangu ngaribate Mwari. Ribate muma marriages, kumabasa, muutano hwavo, zvavanoshuwira nekutsvaka favor inobva kwamuri. Vane zvavari kuita baba muupenyu ngavabudirire. The gift of acceptance, mweya wokugamuchirwa. Ndataura nyasha, ndataura kugoneswa. Mwari wamasimba ose mtsvene wakatendeka. May the anointing flow. May the anointing flow. May the anointing flow. May the grace of the Lord flow. Mumaoko awo mumusoro wawo. Shoko renyu rinoti wakazodza musoro namafuta, pamwe mukombe unofashuka. May the anointing address every challenge yavainayo nokuti vanotenda mamuri imi Mwari. Muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen. Ministration. Lloyd Nea, God bless you. Thank you so much for the compliment. Mwari wakiitire zvakanaka. Exodus chapter 36, verse 1. Then wrote Bezalel and Oliba and every wise-hearted man in whom the Lord had put wisdom and understanding to know how to work all manner of work for the service of the sanctuary, according to all that the Lord is commanded. Pano ndine varume vaviri vanonzi Bezalel na Oliba. Vanga vaine the Spirit of God was upon them. Ikavapa wisdom, ikavapa understanding in knowing how to work with craft. Oliba and Bezalel vakatakura anointing pavari yokuti vagone kuvaka musanctuary yaJehovha. Pawanzwa shoko pari kuti that the Spirit of the Lord had put wisdom and understanding. Zvoreva kuti chinonzi anointing zodzo hachisi tangible, hachibatike, isimba raMwari, inyasha dzaMwari dzinoenda pamusoro pemunhu. Luke 4 verse 17. Jesu unoti mweya washe uri pamusoro pangu. The Spirit of the Lord is upon me, for he has anointed me to preach the gospel. So chinonzi anointing is the Spirit of God. The Spirit of God is upon me, he has anointed me. So chinonzi anointing is spirit. The anointing is the Spirit of the Lord is upon me, for he has anointed me. So the Spirit now, or the grace of God, or the power of God, rikaenda pamusoro pemunhu ndorinonzi zodzo. Anenga akuita zvinhu with an extra mile, or with the help of the Holy Spirit, or with the power of God. Munhu wantutara nezvake. So panapa kuna Exodus 36 pa 1. Tine varume vanga vane anointing, kwete yekuparidza. Vane anointing yekushanda, kuvaka, kugadzira, kuita craft. Ndo vari trusted kugadzira the ark, or in the sanctuary of the house of God. So chinonzi anointing, grace, simba raMwari, the power of God, rikaenda pamunhu rinonoshanda naye basa rari appointed to do. To a preacher, you'll be anointed to preach. To a teacher, you'll be anointed to teach. Kumunhu anoshanda mabasa anotakura futi anointing pabasa rake, anoita basa with excellence, with an edge isingagone kunzwisisika nevanhu. Maybe reganimboshiftane wendidzokene newendichibva kunyika, the dark world.
Makamboona here maybe vegeneration yemazuva ano hamuna kunge mazviziva kana kuzviona. Rekanimbotaura nevati kure mbishana. Kune vanhu vaiita tsika yekurasirira mbudzi kana huku pamharadzano. Huku iyoyo inonzi yakarevererwa ine mhepo ine zviri pairi. So that huku iyoyo rekanishandise zuro kuti anointing, because the devil copies zvinhu zvekumba kwaMwari but ane mazita aanoshandisawo pazvinhu zvake. Kunonzi kurevererwa, huku yekurasirirwa, huku yakatakura mhepo. So huku iri tangible but spirit iri invisible. Saka ichocho chinhu chiri kugara pahuku iyoyo hachioneka hachibatike. But chinoita kuti munhu akatora huku yakarasirirwa akandobika kumba kwake akonektana nemhepo dzakarevererwa pahuku iyoyo, kureva kuti huku yakatakura chemweya. So kutakura chemweya ndo inonzi anointing. So anointing now mukingdom yaJehovha, anointing inogona kuenda pachinhu aizve kana panzvimbo. Moses, bvisa shangu dzako nokuti nzvimbo yauri itsvene, ndokuti holy ground. Nzvimbo yauri itsvene iholy ground, yakatakura kuzodza kwaMwari. Pane nyasha dzakadhipozitwa panzvimbo iyoyo naMwari. Although kune ma-issues ari controversial akonzera kuti izizwiro riite sekunge richareva zvaanofanira kunge richireva, inhau yekuti vanhu vanofungidzira kuti, vazhinji three-quarters vanofungidzira kuti chinonzi zodzo chine chekuita nekuparidza chete. Zodzo rinokavha maareas akawandisa. Munhu ane zodzo rimwe izwi raningashandise munhu ane nyasha. Unoona kuti mabhonzo aElisha anga akatakura zodzo, mabhonzo. So anointed bones, lega nditaure izwi kuti anointed bones of Elisha. Murume akakandwa muguva, 2 Kings chapter 13. Akakandwa muguva akaguma mabhonzo aElisha, he came back to life. Chamudzorera back to life is the anointing upon the bones. Saka zvaita kuti dai ndiri munyori webhuku iroro pamazuva aya ndainyora kuti anointed bones, mabhonzo ane zodzo. So understanding yevanhu dzimwe nguva yakatangira from abuse yechinonzi anointing, haitangire patruth yechinhu chinonzi anointing. Pawakazivira nyaya pane chekuita nelevel yekuziva kwako. Pawakazivira nyaya kune chekuita nekwaunoti kuziva. Kana wakaziva chinhu chichiabuswa, to you wagara uri kudefensive kuti chinhu ichi chinoabuswa. So to you chinhu ichocho hachina original meaning mauri, nokuti wakachibata palevel yawakasangana nacho chaabuswa. Vanenge vana vaCain and Abel, vana vaAdam and Eve, vakaberekwa nevabereki vanga vadzingwa mugarden. So understanding yavo vachikura kana vasina kuzodzidziswa kana kuoneswa nevabereki, vaigona kufungidzira kuti ndo yaitova plani yaMwari kuti vagare kunze kwegarden. So danger yatiinayo nesociety, especially social media. Social media yakazara vanonamata vasinganamate, vanofara vasingafare, vanovenga vasingavenge, vanotambudzika vakagarika, vakafunda vasina. So inet rakakumba all levels of lives. Vane understanding iri different. Uchaona kuti pano varume vanotaura nezvavo Oliba and Bezalel vakatakura grace, the wisdom of God, the spirit of God, the anointing of God to do craft. Kuveza. So munhu anogona kutoveza aina anointing. David neimwe nguva banzi mweya washe azodzwa naSamueri. Basa raakatanga kuita hakusi kutungamirira nyika. David azodzwa naSamuel, Bible rangu rinoti wakaenda kundoseva anda. So basa raaita nderei? Zvanzi mweya yechina yaiti ikauya pana Sauro, David wairidza.
kana aridza the harp, Sauro madhimoni aimuregedza. So kune kuimba, kune zodzo. Isingori gift chete. But you can also be gifted. Mu gift imomo. Mune zodzo rekuimba. Deliverance yotoitika. But azvireve kuti wese anoimba pakasa manifesta deliverance haana anointing. Ndinzwi zvakanaka. Kune vekuti vakaimba vane anointing yekuti vanhu vanosunungurwa, vanhu vanofara, vanonzwa upenyu kurerukirwa. So anointing inokavha maareas akawanda. Tine vanhu vatinojaja tichiti uyu anongoimba haana anointing. Inyaya yekuti munofungidzira kuti kana kuti makadzidziswa kuti kana kuti knowledge yako yakatangira pakuti munhu anoimba ane zodzo madhimoni anomanifesta. You are right, but it's half truth. Nokuti anointing pamwe pacho haisi yekuti dhimoni rimanifeste riri mumunhu. But anointing iripo ndeyekuti munhu iyeyo anogona kusunungurwa mentally. Anogona kusunungurwa emotionally. Tine vanhu vekuti vanokuudza kuti pandakanzwa song yaBaba Charamba yekuti yakaminister kuupenyu hwangu. Pandakanzwa song ya Judith, pandakanzwa song ya Tekshua Zama, pandakanzwa music ya Mother Dorcas Moyo, like my mom, vanofarira Dorcas Moyo. Ukaenda kumba uchingotandara so uchiridza music, vanokudza ndiridziro Dorcas. Why? Vane song yavanoda ino minister mavari vanotova emotional, vanototanga kuchema. Zvoreva kuti the anointing iri musong ya Dorcas Moyo. Vanhu vanogona kuimbirwa vakajabula vakafara vakangoti she's an entertainer, but ane the anointing ino minister kune vamwe vanhu zvekuti instead yekuti vatambe vafare munhu anogara pasi otanga kufunga upenyu hwake oona nyasha dzaMwari. Like the song ndichakutungamirira ukainzwa. My mom wakanzwa song iyoyo, she becomes so emotional, she begins to cry. But Dorcas Moyo agari kudomboshawa, Dorcas Moyo ari kwaMutare. But that song yakatakura the grace, the power, the anointing. Zvekuti dzimwe nguva painoimbwa vanhu vari muhova vachifara vachitamba, they don't know kuti this song yakatakura kuzodza. Nokuti kuzodza kunoshandira vanhu vawakadanirwa kuti uaffect nezodzo rako. Hakuna munhu akadanirwa munhu wese. Akasokwa kune nyaya yangu yekudanwa. Banyaya ndeyechinonzi anointing. Baba kune vanhu vane zodzo rekutaura. Kutaura chaiko kutaura. General talk. Kune munhu wokuti akataura nyaya yakambotaurwa nevamwe munoinzwa in a different manner. Munoinzwa senyaya idzva. That's anointing. Kune zodzo rekutaura. Kwete kuparidza. Kungotaura in general. Kune vanhu vakatakura grace, the favor of God. Whenever they stand and speak, kungotaura kuri general, anogamuchirika, anonzwika, anogamuchirika, anonzwika. Kune vanhu vanoimba vasingaimbe gospel music, but vane anointing pakuimba. Nokuti tinofungidzira kuti munhu ane anointing munhu anoenda kuchechi, munhu anoimba zvekuchechi. Ira ndaverenga rati Bezalel and Oliver were anointed to do craft. Kugadzira vinhu. Baba kune vanhu vane zivo. I've met my engineer. I've got a friend anenonzi Fumat Engineering ukomatinasha. This guy nyange ane degree re-engineering akafunda pachinhu ichocho. Most yezvinhu zvaanoconstructa nekuita zvinouya through dreams. Unorota kuti chinhu ichi chinofanirwa kudai. Ane the degree part yekufunda kwake academics, but he is anointed in the field. Munhu aita art yakakura. Oza uchigara naye pasi, yangu mimi ndigara naye pasi. Chiti saka zvinofamba sei anokuudza kuti izvi hazvina kubva pakuti ndakafunda. But my dreams andinoita encounter ndawana ma projects. Ndo anoita spearhead kuti project ibude. I'm talking about a young man. Akanovaka kunotono ground remos in stadium. A young man aka constructor kwa stadium kwa Prophet Magaya.
So there are people who are anointed. The problem in the fruit of anointing there per pulpit, anointing there ku church. Kunyika ku negative world kune nzvimbo havechidiki pamamungazvizive. Kune nzvimbo dzataiti tikafamba vachinzwa kuti nzvimbo iyi mukanotsvaka mazhanje ikoko. Usati zhanje rakaora, usataure zviri negative urimo, unorasika nekudii nekudii. Chimweya chimhepo chinodominata territory nzvimbo iyo cheku negative world ishadow picture yekuti there are places ku kingdom world yaJehovha dzine grace or anointing. So society now, society yakararama munguva yekuti abuse pachinhu chinonzi anointing yanga iri too much. So people, they no longer know or understand what is anointing. Inoshandei, inoita basa rei, munhu akazodzwa munhu akaita sei, zodzo rinotapukira here pane vamwe vanhu uchinamatirwa, chinhu chikanamatirwa chinotakura here zodzo kana kuti nyasha. Anointing can be transferred. Zodzo rinotapukira. When you save a certain anointing, it rubs on your life. Okay, ndikupe picture ye magnet. Magnet I gadget ine rimwe simba rinonzi magnetism ability. Spoon ye metal haisi magnet, haina that ability. But spoon ye metal ikabata pa magnet for a long time, ikazoseparata from that magnet, inotakura that ability, inopedzira yakuattractawo zvinhu zvemetal zvichibatira pa spoon, but spoon haisi magnet. So people, I want you to understand. Unoziva kuti tine vanhu vasingatomboziva kuti they are anointed. Boza vanenge vachingoti hai zvinongozvigona izvi ndongoitawo izvi, izvi ndongozvigona izvi ndongoitawo izvi. Yet akusi kugona kwako. Munhu ane anointing munhu wekuti akaita chinhu chiri ordinary achimupe ma-ordinary results. Munhu ane anointing munhu wekuti akaita chinhu chiri ordinary achimupe ordinary result. There's anointing inoita kuti munhu ave famous. Fame pachayo. Fame pachayo ine grace dzacho. Okay, let me go to the book of Genesis 12. Genesis chapter 12. Now the Lord said unto Abram, get thee out of thy country and from thy kindred, from thy father's house, unto the land that I will show thee. I will make thee a great nation. I will bless thee, and I will make thy name great, and thou shalt be a blessing. I will make thy name great. Ndichaita kuti zita rako rikudzwe rigamuchirwe. Fame pachayo mbiri kuzikanwa hakusi ordinary. A lot of people vanoita zvinhu zvinoitwa nevanhu vanozikanwa, vamwe vachitoita better and greater, but their names are not known. Why? Zita nyange wagona chinhu, kugona kusimudze zita. Zita rine nyaya. Mwari vari kuti kuna Abraham, I will make thy name great. So greatness yezita inotoitwa nesimba raMwari nemweya waMwari, with the Spirit of God. Saka uchiona vari ku negative world vanotoita ma-rituals, vane zvavanotoita kuti vave nembiri, vave nemazita. VekwaMwari, vemba yakwamwari, vane nyasha dzacho. Mwari unomaketa munhu wake. I will make thy name great. Genesis 12. I'll give you this example. Ndakambo invited 2014 kuenda kunzvimbo yeKenya, Nairobi. The guy who invited me, aanzwe Shona. My sermons angu 3/4 ndeye Shona. English, there are few, less than 10, I'm sure. He invited me. Then I asked him, Ndaiko. Ndikati mandidana ndauya kuzoshumira Yesu, but 3/4 of my sermons ndeye Shona.
How did you get to know about me? Ndobva one day I was scrolling down ndichiona mharidzo dzevanhu. So ndobva pangopopa sermon, but waiparidza uri mustreet, vanhu vakaungana paroad. Then the Spirit of the Lord ikandisunda to bring this man to Nairobi, to Kenya. That's how I got to Nairobi. Azvina vanhu vanobaya mabhatani kuti enda apa enda apa. Fame, God can make your name. God can make your name great. Ndine vanhu vaminista muupenyu hwangu vasati vauya kuZimbabwe. Vakabva kuno kare kare. Vashumiri vazhinji vanoparidza pasocial media. And variko ma great and powerful preachers. But what made people to be moved to connect with me? Oh, and is the anointing of the grace of God. Mwari pavati kuna Abraham, I will make your name great. When I was in London last year, October, I went there for a certain show. But this step I'm London that I discovered that my name in UK, Maseko's Christianity, really moves to an extent for the whole month, and now we can ndakagara pass. There were invitations all over. Let me tell you, it takes the anointing. You can be a great and a big preacher, but your name rikasawanirwa nyasha naMwari kusimudzwa rinotsikirirwa nyange uchigona. Vanhu vangani vaunoziva vanogona zvinhu vasina mazita, wokuti ukamutaura vanhu vanoti ndewekupi ko munhu iyeyo. Then vanhu vakazonzwa zvaanoita kwavaratidza impact yake, they will be shocked kuti munhu yatoriko nekudii. Yes, shoko raMwari rati Genesis 12, I will make thy name great. Zita rinotoda zodzo, or the touch of God, or the Spirit of God. So Bezalel and Oliver were not preachers. Even Moses, with the anointing angaina Moses, Mwari vakatomudza kuti I've anointed Bezalel and Oliver to work craft, to do work. So Moses was anointed in his own line as a prophet. See, Bezalel and Oliver, Bezalel and Oliver were anointed in another dimension. So namwe yataita dambudziko rataita ndeyekuti vazhinji we think anointing to preach. Anointing is odds. I want you to share this sermon. Ndiri kukumbirisa, share this sermon. Let us help the nation. Nation in a crisis. Vanhu vasingazive Mwari, vasinganamate vazhinji, vakangonzwa chinonzi anointing, vakafunga kuti oil, vakanzwa kuti wristband, vakafunga kuti zvinhu madhaga, vakafunga kuti chii nechii. Anointing is tangible. Anointing is the power of the Spirit of God upon a person, upon an object, or even upon a place. So 2 Kings 13 yatiratidza kuti even mabhonzo emunhu waMwari anga ari anointed, anga akatakura anointing. Challenge ndeyekungoti there was so much abuse by his very not anointing. So people, they know anointing from my abusers than from the truth of the scripture and the right understanding of the kingdom. So munhu unoshanda knowledge yaakawana kwaakaiwana nemawandiro aakaiwana. Tine zvatakakura tichiudzwa, tikaziva izvozvo zvatakazoshamisika takura kuti chini ichi takaudzwa the other side or the wrong side nevanhu vakashanda nacho ine mena isiriyo, but chini ichi chiri real. Regani mbokuudza, nyika kana pakanzi pane mapurisa anobira vanhu paroad vari kutora mabribe, government haisi kuzovhara chipurisa. Chipurisa chiri valid, chiri good for our nation. Nyango kuchiita vanonzi mapurisa vanobira vanhu muroad, chipurisa hachivharwe. Why? Iwo wakasangana nemupurisa akakubira,
hausati wasangana nemupurisa akakubatsira. So to you chipurisa hachisi right, vanhu havasi right. But kune vakasangana nemupurisa akavabatsira kurikavha zvavakabirwa, kune vakasangana nemapurisa vakaita kuti musociety mavo muve nepeace, kune vakasangana nemapurisa vakabatsirwa in certain different areas, they respect police. So understanding leader respect inowanikwa kumunhu auya from the angle yekubatsirika. Nekuda kweimwe understanding inounza kushora nekuvenga inobva kuangle yemunhu akasangana nemunhu akaabvisa office ya policeman policewoman. Saka society yatinorarama tine vanhu vane knowledge dzinodrive from different angles through different understanding, whether kune abuse or kune right use. Bezalel and Oholiab were anointed to work craft, to do workmanship. During the time of Moses, a great man of God, a highly anointed man of God, there were also other people anointed, not to lead, not to preach, but to work craft, workmanship. I need to read. Exodus 36 verse 1. Then wrote Bezalel and Oholiab and every wise-hearted man in whom the Lord had put wisdom and understanding to know how to work all manner of work for the service of the sanctuary, according to all that the Lord has commanded. So Bezalel and Oholiab, they were anointed in the time of Moses, a great man who was highly anointed. To do what? Not to preach, not to lead, but to work. So their hands, their understanding, zvakatakura zodzo. Rekuti vakashanda chinhu chinobuda zvakanaka sekuronga uye sekutaura kwaJehovha. So kune vanhu vari anointed to work in the ministry or in the church, not on the pulpit, but maybe admin. There are people who are anointed to lead, kutungamira. Munoziva here kuti success, ma ministry mazhinji are very successful. The leader kana akanzi prophet kana akanzi pastor or evangelist, muchaona kuti is surrounded by people who are also anointed kuronga zvinhu. Even munhu anoridza band unoona chinoita tatsvake manager, ari kutsvaga munhu ane grace, understanding, knowledge in marketing and managing, asingagoni kuridza gitari. So you see kuti anointing pachayo inooperator in different manners, in different dimensions, kuti yaiswa pamunhu for what reason. You can have grace. Vekunyika ndo vanozozwisisa sterek sometimes. Kune shop yokuti ukapinda mutown uchida zvauri kuda kutenga, but unopedzera watenga chinhu chausingadei imomo. Kwete nokuti you are confused. Uri munhu akarongeka une zvawapindira, but unobuda imomo watenga chimwe chinhu chausina kupindira. Kana munhu ane nyasha dzekutengesa, price haisiriwe ine nyaya, but ari kutengesa chinhu ndiye ane nyaya. Bible rangu rinoti, and Noah found favor in the sight of the Lord. Not the ark found favor, Noah found favor. So Noah was favored to an extent yokuti dai pane vanhu vakakopa building material kushandiswa na Noah, vokopa ma measurements ari kushandisa, they were going to sink with correct measurements and right material. Why? Chakawanirwa favor is the person. Noah found favor, not the ark found favor. Baba panyika pane vanhu vane nyasha. Kune vane nyasha dze sales dzekutengesa. Kune vane nyasha dzekushumira. Kune vane nyasha dzekuvaka. Kune vane nyasha dzekutyaira.
kune munhu wekuti munhu ane nyasha anoita zvinhu zvine ka-excellence, so anoita zvinhu zvisiri normal mumastandards nekuronga kwevanhu. Zvimwe zvinhu zvinoenderwa kuchikoro kunodzidzwa nevamwe. Kune vanhu vanonzi magenius vanoita times 2 zvakafundwa nevamwe vasina kufunda. Why? He carries the anointing, the grace to do things with excellence. So anointing can be on a person to teach, to preach, to work. Vesi yandaverenga Exodus 36 ibatisise. Vana vakazodzwa pamazuva aMoses. Vana vakazodzwa pamazuva aMoses. Mwari vakadi kuti ndina Moses ipapo achaita zvinhu. Moses ane area yake nebasa rake, but Bezalel and Oliba were anointed to do craft and workmanship. So every area of life, don't treat it ordinary. You know that anointing zodzo nyasha pachinhu ichocho. Kune vanhu vane grace nyasha dzekugamuchirwa, spirit of acceptance. One day I went to minister kunonzi kuCentenary kwa mutumwa Jonah, prophet Jonah kumapostori. It's one thing which is so unique kuti a Pentecostal preacher anouya kuzoparidza kumasowe. It's not an easy thing or an easy task. Why? Because already vanhu vari kudefensive yekuti is not part of us. Nokudawo kwezvikonzero zvakawanda zvinozikanwa kuti ava vanochinyira veuku, ava vagamuchira veuku, ava vanoshora veuku nekudii nekudii. But when I stepped musowe mugwanza, people were happy. Chakapa vanhu kufara chii ndisati ndashumira. Mwari vanenge vakupa nyasha, the spirit of acceptance. I prayed for a certain young man. Arikuita venture into ministry, arikupinda ministry. Ndikati, you need this. But pamwe pacho you preach the right gospel, a right teaching, but people will not accept. Vanongoramba vari kudefensive vasingakufariri. Why? Hauna the grace of the spirit of acceptance. I will pray with you nasi ndikani. Unofanirwa kuva nezodzo in every area of life. Mufield rako munecha, there must be a difference. Nokuti kana pane zodzo unoita ma results are extra. One day mazuva andaigara kuWaterfalls, I was passing by panonzi pazindoga panogochwa panoniwa doro so. Then a certain man saw me. He was drinking beer. Ndakubva kuti mufana wangu uya pano, ndasvika paari anga ari mudhara mukuru. Zvikanzi wakazara mufoni mangu. Mufana iwe unondinakidza stereki. Ndokubva abudisa 100 US. Ndikutaura pabhawa nemunhu akabata koti. Ndokubva andipa 100 US. Haisi offering, arungoti ingonwawo drink, hakusi kuchechi. Mandiri ndakanzwa kuti this is not ordinary. Munhu atakura mari yake kubhawa. Ndokubva aona mufundisi achidarika. Ndokubva atora 100 US, ndokubva apa mufundisi. Iye ari pabhawa, pasina kushedzerwa offering kana kukumbirwa. That's the grace of acceptance. Kana pane nyasha, panoitika zvinhu zvisiri ordinary. That's a sign yekuti apa pane anointing, pane zodzo. Waakuita zvinhu with a difference. Nhamo yatinayo ndeyekufungidzira kuti anointing ine chekuita nekuparidza. Anointing ine chekuita nekuticha nekuprofita. Anointing inomanifesta in different areas of life. Saka nhamo yataita inobva paabuse. Munhu akanzwa kuti anointing, akanzwa kuti kune chakati chiri anointed, saka vanhu ava vazodai so anointing yacho inoshanda sei, haya matsotsi nekudii. So the common understanding or the standard understanding yechinhu chiri mushoko raMwari, you need the word of God. You need the word of God.
You must have understanding. I want you to share. Hama dzangu dzizvinzwe bo ndinoda kunamata newe. Mwari vakupe kana uri munhu anoita zvinhu. Mwari vakupe mweya wokugamuchirwa, the gift or the spirit of acceptance. Kugona chinhu is not enough. Tine vanhu vaigona, tine vanhu vanogona, vasina mazita, kana vakatoita chinhu vanoramba vari ma-underdogs. Why? Havana that grace, that gift, that spirit of acceptance. Pane vanhu vekuti vakaita chinhu vanongoramba vachiita ma-mistakes. Nyangwe achinzi anogona chinhu, mweya unorwa naye unogona kukurirwa bedzi yechinhu chinonzi anointing chikauya pamusoro peupenyu hwake. Oza kune munhu wekuti chinhu anoziva kuti chinoitwa so, zvinofamba so, but pese paanoita anoita mistake. At the end vanhu voti haagoni, yet anotogona, anotoziva, but ma-mistakes ari kubva papi, anoleka the grace in that field, the grace in that area. You need anointing. In every area of your life, kana uchitengesa, I want you to raise your hands. I want to pray with you. Maoko iwa ndoda kuti atakure nyasha mukati meri negore, business rako riite with a difference. Kana uri munhu anoimba maimbiro ako, imba with a difference. Kana muri munhu anoshanda pamashandiro ako, shanda with a difference. Kana uri munhu asina that spirit of acceptance, yekuti nyange uchishanda vanhu wako vakugamuchira vanogara vachikutuka vachingokutsondora, yeti unoita zvinhu chiita nemoyo. You need that spirit of acceptance, that anointing to rest upon your head. Father, I pray in the mighty name of Jesus. Father, I pray in the mighty name of Jesus. May the anointing rest upon their heads. May the anointing rest upon their heads. Zvavanofunga Mwari, zvavanorota Jehovah, ndakutaura zviri unique, zvine a difference. Nekuda kwezodzo, the anointing that makes a difference. Baba pavanoimba Jehovah sa David wamakazodza, waimba under Saul, the demons mwechina akaregedza Saul. Baba kuna anoimba mazwi ake ngaarungwe nezodzo. Baba kuna ari into music, ndiri kutaura spirit of acceptance. Kana aimba ngaagamuchirwe, kana ashanda basa rake ngarigamuchirwe, kana ataura vanhu ngavanzwe ngaateererwe. Mwari unoti kuna Abraham, I will make your name great. Ndinotaura mazita ya madziri pano Mwari, ndiri kutaura mazita ya madziri pano Changamire, ngavawanirwe nyasha, ngavasimudzirwe, ngavagoneswe. The God of Abraham, Isaac, and Jacob, raise their names. Raise their names. Raise their names. Baba ndiri kunamata, ndiri kutaura zodzo. Ndiri kunamata, ndiri kutaura zodzo, ndiri kutaura zodzo. Sezvamakaita na Bezalel and Oliver, you anointed them with your spirit of wisdom and knowledge to do workmanship and craft. Uyu anobata we. Uyu anobata maoko ake zvaanobata Mwari. Ndiri kutaura a difference. Ngaone mutsauko, ngaone kuti zodzo rataurwa pamusoro peupenyu hwangu. Baba ndiri kunamata. Lord, anoint my voice to make influence upon those who believe and trust in your word. Faithful God, ancient of days, everlasting Father, kunyika dzavariko Mwari, pavari kushanda ngavagamuchirwe, zvavari kubata ngazviendeke, masuo ngaazarurwe nezita raJesu, nezita. Ndinotaura nyangwe zodzo kuvatyairi vedzimotokari mukati memigwagwa, ndiri kutaura zodzo mukati mendege pavachabhururuka muzvikepe kwavanoshanda Mwari. May the anointing protect them. May the anointing protect them. Zodzo ngarivachengete, nyasha ngadzivavhumbamire in the mighty name of Jesus. So anointing inogara painogamuchirwa. Jesu unoti pana andibata ndanzwa simba rangu richibuda. Pa mukadzi aiva ne the issue of blood, ndanzwa simba rangu richibuda pana andibata. Mukadzi ndokubva aporeswa. Zvoreva kuti mukadzi uyu haana kutaura dambudziko rake kuna Jesu, akangobata the hem of the garment ndokubva aporeswa, which means anointing knows where the problem is. So you just need an anointing. Ndiyo inoziva inoaddressa the problem. So ukaisa anointing pa business rako, pa hembe dzaunotengesa, pa huku, pa mbudzi dzaunotengesa, pa business rako,
that anointing inoziva. Mukadzi akabata Jesu mukombero akaporeswa, haana kutaura kuti ndiri kurwara nezvakati nezvakati. Akadevelopa faith. So faith inoconnecta ku anointing. Anointing yoadressa the problem. So you must have faith pazodzo. Zodzo iroro rokushandira. The anointing that you respect, the anointing that you honor can also work in your life. But kana rakunoshanda muupenyu hwako, zodzo rakabuda muna Jesu, iye akazodzwa kuparidza nekudzikinura. Torati mukadzi akabata zodzo rine chekuita nesituation yake. So pandiri kunamata munamato wezodzo, ngaubate musituation yako. Unoda zodzo rekugamuchirwa nyangwe mumarriage chaimo. Tine vanhu vekuti unoita zvakanaka but in return unongoshungurudzwa kurohwa nekusagamuchirwa nekusatendwawo. You need an anointing to protect your home, to protect your marriage. Every area of life inoda zodzo. Nokuti every area of life ine zvinorwisa kuti nichocho chisabuda. It is the anointing that breaks every yoke of bondage. Father, I pray over the viewers. Father, I pray over the viewers. The anointing zodzo ramakajigara nyanga pa upenyu hwangu kushumira evangeri nyanga muhama dzangu ngaribate Mwari. Ribate mumamarriages, kumabasa, muutano hwavo, zvavanoshuwira nekutsvaka favor inobva kwamuri. Vane zvavari kuita baba muupenyu, ngavabudirire. The gift of acceptance, mweya wokugamuchirwa. Ndataura nyasha, ndataura kugoneswa. Mwari wamasimba ose mtsvene wakatendeka. May the anointing flow. May the anointing flow. May the anointing flow. May the grace of the Lord flow. Mumaoko awo mumusoro wawo. Shoko renyu rinoti wakazodza musoro namafuta, pamwe mukombe unofashuka. May the anointing address every challenge yavainayo nokuti vanotenda mamuri imi Mwari. Muzita raJesu Kristu eNazareta. Amen and amen. So urikuona kuti mukadzi ane issue of blood akabata Jesu ndokubva aporeswa nyaya yake. Kureva kuti zodzo riri muna Jesu kana munhu atenda maari abatira paari rinonoadresa dambudziko rine munhu. So the anointing knows where the problem is. So in other words, you need anointing upon whatever you do. So kuzotara izwi rekuti this is an anointed house, anointed car. It's not about that thing. It's all about the person with that thing. Let me explain again. This Bible is anointed. Somebody anogona kutoribaga anoripisa. Pandiri kuti chinhu chichiri anointed. Inyaya yekuti it's not about the thing. It's about the person with the thing. Noah found the favor. So anointing yauri kuda haisi yekuti iende pazvinhu. Anointing yauri kuda ndeyekuti ive pauri iaffect zvaunoita. Anointing ngaive pauri iaffect zvaunobata. Anointing ngaive pauri iaffect kufamily kwaunobva. Nokuti Noah paari kupona muaki, even my daughters-in-law varora vake vari kuwana the same package. So anointing rests upon you and affects whatever you do. Inonoadresa utano hwako, kubasa rako inonoadresa zvaunobata, zvaunotengesa, ofisi yaunopinda, murodhi maunofamba. The anointing i-protection, i-favor, i-blessing, inopenda masuo mulife yemunhu. So Bezalel and Oholiab, they were anointed to do. When you carry the anointing, what you do also chinoaffectwa ne-anointing. Saka society chayakajaira ukati am anointed. Vanoti aiwa zvisiri zvauna kuzodzwa, akazodzwa ndiJesu iwa una kuzodi. Saka society understand the language yekuti things are anointed. Kuti chinhu chandabata ichi chatakura anointing. Yes, can be transferable. But the real issue is the person who carries the anointing. So the best for me is to pray for people to carry an anointing that affects whatever they touch and handle.
une basa raunoita iwewe. Uri kutoita zviri so much great and big, but you are not going anywhere. Chinokuasha into a realm yekuzivikanwa, yekuita impact. It's the anointing, it's the grace. Mwari wenyasha vakuchengetei. Mwari wenyasha vakugonesei. Mwari wenyasha vakurwirei. Zodzo ribate pamusoro peupenyu hwenyu. Zodzo ribate mumaoko enyu. Zodzo ribate nyangwe nemutsoka dzenyu. Like Bezalel and Oliver, they were anointed. Hama dzangu swirai munyasha, ropafadze ibate pamusoro peupenyu. Muzita raJesu Kristu weNazareth. We meet again manheru. I will share another text with you. Tichagoera nashoko raMwari zvakare manheru. And musakanganwa kuti vari ku Victoria Falls. I will be in Victoria Falls this Friday and Saturday. Wange as well. So Friday it's Wange United Methodist. Saturday it's Victoria Falls United Methodist. So Wange and Victoria Falls, the evangelist is coming. So tinosangana kuwange, tinosangana Victoria Falls. I also broadcast live my sessions and kunoparidza ikoko. Saka rambai makateerera nguva dzose, ndinotenda neuwepo wenyu. Mwari vakuitirei nyasha, Mwari vakuropafadzei, Mwari vakugonesei. Ndino declare favor nekubata kwaJehovha mukati meupenyu muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen and amen. Bye bye.